Hello Mero Zimbabwe, welcome to Zim Reality ITV. Stanga kuberekwa ndoitwa DJ Sparks tiripo panapa pachivhitivhiti. Patokugiranya nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Muzuva ranhasi ndiri kunongwa ndavhizitira madzibaba mose kuti timbotaure nawo because chandoita ndechekuti tikamboshanda tese ndikazokuona waitanga wanyarara ndiri kutsvaga ndiri kusvikira pamba ndichibvunza kuti upenyu huri sei sei, asi ndizosvika ndine makamera angu handisiye because pana DJ Sparks ndo pane makamera. Saka ndazongoti anoge ndimbotaura namadzibaba timboonesane nekumbomhoresanawo sometimes kuona chakakosha. Madzibaba munofara here? Tinofara makati DJ Sparks. Tinofara madzibaba marova. Zvinhu zvacho kungowanda. Busy nebasa. Busy nebasa. Taitomboti but zvine zvakangowanda taitombokufunga ichita chambokutsvaga tinzwe muri wapenyu here but busy nebasa kunyanya. Alright. Ewa. Susu wapenyu. Mara kutichengeta toda kutenda Mwari papo. But naona matizinda kuti ngembotsvage madzibaba timbunza kuti 2024 zvakamira sei. Aiwa maita zvakanaka. Aiwa tiri kurarama chose. Aiwa muri Zimbabwe I think zvakakosha nanaona zvakakosha ndangozvifungo kuti kune vamwe vanhu vasingazivi madzibaba mozi, kune vamwe vanhu vanogona vakuconfuse mazita vasingazivi kuti madzibaba mozi ndewapi wacho ava. Madzibaba mozi maita tuka, pane madzibaba mozi okugwanzura, madzibaba mozi imimi. Saka pakonanga pane kaconfusion wo, pane kakusanzwisisa kune vamwe vanhu 1 2 3 4 but toda kumbowaratidza zvimwe zvatamboita tese tiri pamwe chete. Saka muri Zimbabwe chambokuatidzai one of my videos atakaita namadzibaba mose patakamboita tichitsvaga mastories tichimbonzwa kuti zvikufamba sei. Pane imwe nyaya yatakambonzwa inova imwe nyaya yomwe mukadzi so aitira kuti akazobatsirwa namadzibaba mose. Saka chakuatidzai video racho iro. Dambudziko rangu ndingangoti tiri kutanga mumba medu tiri 5, vakomana 2 vasikana 3. Tiripo takadaro kurorwa kwedu kwanga kuchinetsa zvekuti vakomana hakuna nemukadzi, kwatiri isusu vasikana hakuna nemurume. Saka zvadaro ini ndakazobva muno muZimbabwe ndichienda kuSouth Africa. Ndakanotsvaga basa mbarasvika pakundinetsa. Ndakapedzisira ndakuenda kuBhawa, ndo basa ranga ndichiita, ndo mawaniro anga ndichiitawo mari ndiri kuSouth Africa. Ndiriko kudaro ndiri munoti musi wandakaenda kuBhawa ndakasangana neMu Nigerian wandakasangana naye. Akandifarira ndikamboona nhamba dzangu tikafarirana akatanga kundichengeta achitondipawo mari kuti ndibhadharewo kwandaigara ndichishare room nemumwe musikana wandaenda naye kuBhawa. Zvadaro ndakazochiva mari yanga inayo mumota make mumusandisiya ndakadhakwa ndiri mumota. Ndakasvika pakumbira mari yanga yakawanda. Ndapa mari yokudaro ndakatiza ndikasvika pakutochinja mandaigara naye ndiri kuJoburg ndakaenda kunonzi kuRustenburg. Ndikachinja pekugara line ndikarasa. Ndarasa kudaro tingangoti manheru emusi wacho wandarara ndakasangana nehope dzandakasangana nadzo. Ndakarara kudaro ndairota nyoka itaimi dzandakapepuka ndakaona chipfeko changu chemukati chiri kupiro kudaro zvinhu zvakandinetsa. Ndikasvika pakudza musikana wandaishare naye room kuti nomusaona zvinhu zvandiri kurota izvi handisi kunzwisisa, ndiri kumuka ndisina kupfeka chipfeko changu chemukati zvekuti akatomboseka akati iwo zvauri kutaura iwoga pamwe madrugs atinorova nekuti zvawa kuti hanzi urumba usina chipfeko chemukati zvawa kutaura ndizvinzwisisi. Zvinhu zvakandinetsa zveshuwa zvekuti ndiri munoti ndiri kunzvimbo dzekumafaro wacho ndakaenda kuBhawa ndandisinganyatsochafari zvakanaka nekuti ndaingoti kana nguva dzeusiku dzasvika ndaitotya nekuti ndandakurota nyoka, ndo chinhu chandairota chichitondiita mudzimai. Zvadaro musikana wandakamudza yakamva ati kwewe uri kurota nyoka zvakambobvira pakuti kudii. Ndisati ndaenda mberi pane chiitiko chakabva chazongoitika pamazuva mashoma. Mwana wangu akangoscreama usiku, anga ine 7 years. Ascreama kudaro pandakada kuti ndichinomubata kudai so ndakaona mwana wangu chatoo chando. Zvibva zvandinetsa kuti mwana wangu angopachema usiku ambva atofa kozvakonzerwa nei. Zvadaro zvinhu zvakanetsa ndakafambira nyaya dzekuti mwana wangu avigwa kudaro zvinhu zvanga zvakugara zvichingondinetsa kuti ko mwana wangu haana kurwara haana kuita sei chii chaitika pari. Saka shamwari yangu yandinogara nayo inini yandaishare nayo room ndopakazonditi unotendere zvekubatsirwa. Ndakatomboshora ndakati kubatsirwa kupi kwacho zvikanzi kubatsirwa kumasowe ndakati zvekumasowe handizvifariri semunhu wekuti ndanga ndisingazvibhilieve zvekumasowe kuti ndingabatsirwe dambudziko rangu rakapera. Akandipa nhamba dzaakandipa achitowo nhamba idzi asi madzibaba vanonzi madzibaba mozi zveshuwa ndakave nekushora pakandipa nhamba idzodzo
handina kutokwanisa kutofona nguva iyoyo. Ndakatombopedza nguva ndichizvibvunza mumwe mangu kuti nhamba dzandapuwa idzi ichokwadi here chari kundiudza shamwari yangu. Ndakazongotoregai nditry. Ndatry zvechokwadi ndakabata madzibaba muzi mbva ndataura navo pafoni. Ndataura navo pafoni asi chakandinetsa ndechekuti vakamva watanga kutaura mabackgrounds angu ese vakanditi ko ndiri kuonawo nemwana wako mukomana akafa ne7 years chii chakaitika. Zveshuwa ndakaramba ndakanyarara ipapo ndaida kuti ndinzwe kuti vanoti kudi. Vakati ndiri kuona mwana achipepuka usiku mwana uyu achivhunduka asi mwana uyu pawakada unomuzunza kuti wakationa mwana achatochana. Ndakati zveshuwa ndo zvakaitika. Zvikanzi ko iwe unobirei. Ndakati kuba kupi ina handibeni. Vakanditi aiwa enda unodzosera munhu wakabira mari iwewe. Ndopandakachitanga kurova nana kuti zvichokwadi zvinhu zvikai zveshuwa mari ndakaba. Ndikati mari yandakaba inini kwasara shoma ndatone mari shoma imwe zhinji ndakashandisa. Vakanditi asi ndada kuti ndichikuitira munamato pafoni kana uchitenda kuti munamato inobatsira. Pavaitotaura pachepapo ini ndandinekakushora kana kandinako kuti vakandibatsira here pafoni kuti hanzi vada vandibatsira pafoni. Zvechokwadi vakatanga kunamata. Vapedza kunamata paya ndopo vakandida kuti zvinhu zvako nhasi zvese zvifambe mune zvakanaka. Vachibva vandiudza kuti izvezvi pauri ipapa pauri kuti pese paunenge wagara wakasimuka hembe yako inenge yakanyorova kumashure ukoko. Wafamba kuzviremba uri kunzi une kenza asi haizi kenza. Kuba kwawakaita mari wemunhu yemunhu yakakugadzira. Zvechokwadi panguva iyo ndakave nekutenda nekuti vakandiudza zvinhu zvanga zvakaitika kumashure ukoko. Vakandinamatira zvechokwadi pandakarara usiku nyoka iyi handina kuzombona nyoka. Kana kuti nditi chibereko ichocho zveshuwa zvakamira musi uyoyo pandakaitirwa munamato wandakaitirwa. Ndakave ndichitotendwa shamwari yangu ndakatozokwanisa kumuudzawo chokwadi kuti mari yese yaona tichidya yamufunge ndanga ndakaiba. Zvinhu zvanga zvichiitika izvi ndo zvataurwa pafoni namadzibaba. Ndo zvinhu zvandakasangana nazvo izvozvo. Kufirwa nemwana wangu inini wacho ndanga ndichirwara chibereko asi pari zvino hapana chiri kutombondirwadza. Ndakatozodzokera kumadhokotera ndakatonzi zvese zvokuti hanzi une kenza muchibereko hatisi kuona une kenza muchibereko. Chibereko chako chakatochena hachina chinhu. Kubva ipapo nyama dzangu dzakasimba hapana chiri kundirwadza panyama yangu. Saka wadimba wanga usada kufika maigara nemwana komana wenye neshamwari. Saka ndada kubvunza zvo after mabatsirwa basa renyu muchiri kuita here kuyo? Basa handichaite. Ndinotozoda kutotendawo kuti ndakatozowaniswawo wangu zvekutoti December ndakanobvisirwawo mari. Ndakutogarawo nemurume wangu. December yeyo? December yeyo. Aiwa nemakorokoto? Aiwa tese. Muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa nyaya iri panapa irikutaurwa naasisi natete vakutaura kuti zvone vakasangana nedambudziko rekuti vakabira muNigeria. Saka hanzvadzi dzangu dzese dziri kuenda South Africa umakuona maNigeria nemari dzavo musabe because right. Muri Zimbabwe ndofunga maona video remukadzi uyu aitsanangura dambudziko rake achiti dambudziko iri akazobatsirwa namadzibaba mose. I think mavideos akawanda takambotaura namadzibaba mose takakonfirma kuti zveshuwa namadzibaba mose rangu wabatsira mukadzi uyu because mukadzi akangondifonera akati DJ Sparks kuti timbotaura timbokurukura timbokudzewo zvandakasangana nazvo mukati meupenyu hwangu. Saka ndiye mukadzi wacho anga achitaura uyu asi ega ndiri imwe fana ndizokuratidzei but for now timbotara namadzibaba timbonzwa kuti 2024 vakatirongere chii madzibaba vanhu vaona video renyu mukadzi wamakabatsira anga nedambudziko ranga inaro vada kuti zive kuti kana pachinge paine mamwe anenge aine matambudziko akaita seiwayaya munokwanisa kuvabatsira uyezve kana paine atanga kukunzai nhasi vada kuziva kuti munobatsira matambudziko akaita seapa uyezve munoshanda sei? DJ Sparks takatobatsira izvinezvi vakati wandei zvakanyanya kubva pane vamanzwa vachitaura takabatsira vakawandisa takabatsira vakawandisa zvokuti zvinhu zvikaitika zvinogona kuzongopinda futi munzeve dzevanhu vanogona kusangana nazvo. Takabatsira vakawanda ende tichiri kubatsira takutoti nyanyei futi tatopa mberi pemabatsiro iwaya. Basa riri kuenda richikura zvakanaka ndosaka tiri kushaya mukana wekuti timbotaura nemi. Basa riri kukura, basa riri kufamba zvakanaka. Right, muri Zimbabwe kana pachinge paine vari kuonawo this video wakabatsirwa namadzibaba mose vanogona kuti DJ Sparks ini ndoda kumbouyawo paZimrat ITV nditsanangurewo dambudziko
rangu kana mumwewo zvake ane dambudziko rake rainaro rakabatsirwawo nemumwe munhu anogona kutibata ndoindoita sei tongoisa pazibra kuti ITV pana so that vanhu vanongoonawo zvinenge zviita sei zvinenge zvichiitika. Saka madzibaba asina kuti wanze kutaura ino kuti muri busy muna vanhu vakawanda vanoda kukuonai vanoda kutaura nemi. Taumboratidza futi vanhu ndiri kuvhidhiyo yandakamboita nemi amakazenga makuprofita vanhu da kuriratidza futi vanhu vabvaita se variona mune Zimbabwe vhidhiyo yati murione zvaiitika musi wacho. Muri Zimbabwe ngade kuziva kuti ndezvipi zvamunonyatsorapa imimi? Inini zvandinonyanya kurapa ndinobatsira vari kutambudzika neupenyu husiri kufamba zvakanaka. Vari kushanda zvisiri kubuda kunyanya vanhu vari kushandiswa ndo vanhu vandonyanya kubatsira. Ndinobatsira vanhu vari kutsipikwa pangave pabasa. Ndinobatsira dzimba dziri kuparara. Ndinouchika futi pafoni ipapo. Mapromotion ndinoagadzira pafoni ipapo. Migodhi chaiyo vane migodhi vakawanda ndakavadzikinura pafoni ipapo vamwe vachizouya. Toenda kuvana kune mumwe mwana anogona kungoitwa dzimati nemweya yakaipa. Zvekuti unotadza kuona kuti mwana uyu aimbogona patasa haachagona. Alright, ndifunga paita phone call yapinda ngetinzwe kuti angave ndiani ari kutaura uye dambudziko ravo rinenge rirei. Saka tichaisa mic padhuze timaisa paloud tinyatsonzwisisa. Hello? Hello, madzibaba makasimba here? Tinofara makadiko imi? Ndina nangu madzibaba ndafara kupinda palive yako nhasi yako namukomo wangu wauri seiko mukomo wangu wawo? Aiwa vatsvene zvikuru ameno imimi ndimkomanawo. Ndimukoma tatenda. Zvakanaka ndaona pabuda iri private number muri kupimi? Ndiri kuno kuBotswana. Okay. Zvino nhau yandaona maita zvakanaka mafona nhaika. Ndinotenda madzibaba. Ndaona mune dambudziko rakakura zvikuru. Ndiri kuona muri munhu ari kutambudzika nhai. Muri munhu akabva nzvimbo yeBotswana muchiuya kuZimbabwe hamuna nguva yakareba handiti? Ndizvozvo ndakabvako kuZimbabwe ndaane 3 months sofa ndabva kuZimbabwe. Mane 3 months mune zvamaifambira muchida kubatsirwa. Ndizvozvo madzibaba. Saka makabatsirika here? Ipapo ndichinda zvinozivi madzibaba nekuti zvakanaka chimbomirai ndiprofite. Handinyanyi kuprofita zvangu pafoni asi sezvo mafona henyu. Saka nhau iri papa munhu waMwari. Ndiri kuona muri kutambudzika asi mimi makafambira kubatsirwa. ndizvozvo. Imi mune zvamakaenda nazvo munyika yamuri iyoyo. Ndizvozvo. Maenda nazvo maida kuti musumudzirwe pamubato wemaoko ndizvoka? Ndizvozvo here? Kana zvisiri izvo ibvai mazviramba. Asi okay, asi mafambira nhau yekuti musumudzirwe pamubato wemaoko makasikoburitswa basa. Hamusi kushanda kaizvozvi. Asi pamakabva ikoko muchiuya kuzotsvaga zvinhu izvi maishanda, muri kuzviziva here? Ndizvozvo mazava ndakatonga nditobva nditori pabasa ndichitomhanya kuti ndiye ikoko ngondigatise nhau dzangu dzanga dzisina kumirawo zvakanaka. Asi muri kuona here kuti zvakubarirai dambudziko remwana? Madzibaba zvamuri kutaura ichokwadi asi handikuziva kuti rikava rine dambudziko riri kubva kuti chaizvo dambudziko irori. Zvakanaka. Mwana wenyu ari kupi musikana uyo kadikako? Kari kupi izvozvi? Katori kuno kuchipatara because ndakakari kuno kuchipatara. Ndizvozvo zvinhu zvamakatakura zvakakura. Makatakura zvinhu zvakaipa, makatakudzwa zvinhu zvakaipa imi muchibva munyika ino. Saka zvino chandoda kukuudzai ndechekuti kana ndabva palive ineika modzoka pafoni yangu ndokuudzai zvekuita muri ikoko handiti? Ndaida kubvunza sorry madzibaba, ndaida kubvunza hongu pandakaenda kundobatsirwa uku ndo kwakakonzeresa zvinhu here izvi.
Ko imimi handiti pamakauya kuno kuZimbabwe handiti imimi makanga muri munhu aishanda here? Ndizvo zvandaishanda zvechokwadi. Ende imimi makauya muchida kusumudzirwa pakushanda kapa? Ndakanga ndatikawo pabasa pangu madzibaba kapanga paita dambudziko revamwe vanhu vari kubata batawo varipo, saka hatisimudzirwa tanenge varefu tichitoshanda but tisimudzirwa kuti pasosina kunetsa manje. Saka alright, zvisinei makaita here 2 weeks muri pabasa ipapo? Handina kuzopedza kana 2 weeks madzibaba zvaizvozvo muri kubva maita nemo handina kuzopedza. Alright, mira, ko iwe pawakauya kunyika yako ino mwana airwara here? Mwana akandarwari kutomutora kwandanga ndaita ndiye naye kuno kukanda kanga ndamutorera nyaya yekuti mai vacho vakanga vasina munhu wekubusira ndikati mwana akamboya tigare tiri kuno kutozosukuru. Chimira muchidimbu handina nguva yakareba. Zvinhu zvawakabva nazvo kuno uchienda nazvo ikoko wakakuvadza mwana wazvinzwa? Mwana ye anokwanisa kuparara nekuti ndiri kungoona mwana ye ari kungopera asi ari kudya. Asi ndiri izvozvi mwana ye haasi padripe here? Atori padripe. Ari madripe asi ari kudya chaizvoka? Ari kudya but ndikushaya kuziva kuti chii ari kuperesa zvisingaiti madhokota acho hapana ari kudyiwa nezvawakabva nazvo kuno. Zvakanaka, zvisinei tozotaura after live wozodzoka ndokuudza zvekuita. Aiwa, tinotenda madzibaba. Zvakanaka. Pakanaka. Okay. Bye bye. Right, muri Zimbabwe ndifunga muri kuzvinzwa tiri live here on Facebook Zimu Reality ITV. Patina madzibaba moze vari kutsanangura zviri kuitika uye zvoita tati timbowane mukana kuti vamboita makola anofona tichinzwa kuti zvakamira sei. Saka vanhu vacho havasi kukata madzibaba zvatichangoita apo because of time. Tinogona kuti tichingotore vairi kana mumwe chete tobva tayayo zvedu tobva tapera zvedu. Pakanaka DJ. Vanoda kuprofitwa. Halo. Makadi zvenyu? Makadiwo. Pakanaka. Munonzani? Ndinonziwa Mukela. Muri kupi apa? Ndiri kuZasa. Uri kutambudzika wazvinzwa? Uri kutambura kaiwe? Ameni. Nhau yekutanga iri kubva kumadzinza nekuti pane chiredzwa chawanga uchifanira kuti ubise nekuti iwe wakarerwa naambuya. Handizvo here? Chokwadi. Chokwadi. Wakazobvisa chiredzwa here ichi? Handina kubvisa. Zvino muchidimbu nhau iyo iri kukunetsa wazvinzwa? Ameni. Yakunetsa nhau iyoyo iwewe zvakare une kupararirwa nevana. Vana vangani vaparara iwe? Vana vatatu, handina kana mwana. Chimbonyarara. Zvakanaka. Ndataura nhau yechiredzwa poshi handiti? Piri, tabva muchiredzwa takuenda panhau chaiyo nhangaruvanzi. Uri kunzwa? Wakanditeerera? Usacheme zvako. Pane nhau iripo, nhau yehope dzauri kurota wakatakura. Zvii zvauri kurota izvo? Iye ari rudzii zvauri kurota izvo? Ndinorota ari dzinenge dzakazara ropa. Zvakanaka. Zvino chimbonyarara. Ndabva kunyaya yambuya vakaparara vane chiredzwa chinoda kuti chibviswe. Mbuya ivo vanga vasina kuchena kwauri. Une nyora dzawakasiyirwa. Saka upenyu hwako chaiwo huchatora kunetsa wazvinzwa? Kusatirei baba ndafa. Zvakanaka. Chikata zvako nguva yangu inenge yashoma. Wozouya zvako. Wozouya ndisiri palive. Ndokuudza zvekuita uri ikoko wazvinzwa? Ndatambura baba. Zvakanaka. Chikata hako. Chikata wozouya palive. After live. Naika. Pakanaka. Muri Zimbabwe ndofunga manzwa nekuona
bo zisinowanzo yaida mavideos anenge ine sound yakanaka so that munokwanisa kunzwa pamwe chete nekuona. Maona zvakaitika muswita tiri live pakafonera munhu akatanga kuprofitwa. Ndinofunga mazuva ndo mamwe emaworks mamwe akaitwa namadzibaba Moze. I know akawandisa even paYouTube pana makasecha munomaona especially pana paZimu ITV akawandisa mavideos evanhu vaitaura kuti takazobatsirwa so takazofamba so pane mwe yafungai ndifunga kana muchikuyoka madzibaba maifungai nafungai yakamboitika ikuyepo yeti so vandakambosangana ikuyepo yeti dzimwe dzenyaya dzimwe dzaingoitika dzane makore dzakasimba nyaya dzakasimba dzakanetsa futi dzakawandisa panapa paZimu ITV. Saka madzibaba anongoda kubata vanokubata isei uyezve mugona kuwasiya namba dzenyu so that vanongokubata ungoitinga dzinyore pascreen asi kudzitaura wachinzwa muchidzitaura zvinokosha futi. Aiwa no DJ Sparks vanoda kundibata vanogona kundibata panhamba dzekufona dzinoti 0774 797 332 ndedzekufona idzodzo. DzeWhatsApp dzinoti 0778 020092 ndo dzeWhatsApp vanoda kundibata vanondibata right chekupesira mengona mino mashoko amina ekutaura ekupesira uku muri Zimbabwe ari kukuonai vanonga vachida kubatsirwa nemi vanonga vaine matambudziko akasiyana-siyana arikuvanetsa. Vanhu tiri kuvabatsira zvakanyanyisa ndofunga ndosaka tiri kushaya mukana wekuti timboonana tiri busy nevanhu zvakanyanya vanhu vakasunungurwa kubva pane vamakambosangana navo vakawandisa zvakanyanya vamwe muchasangana navo vakawandisa tiri kubatsira zvakanyanya vakasununguka vane mukana vanobatsirwa chero vari kwavari ikoko vachingosunungurwa muchingoona vachizongopupura. Saka tiri busy nebasa pamwe tichibatsira tiri pamafoni pamwe tinenge tichibatsira fair kuti munhu auya one kuti tisangane tichitaura pamwe chete. Vanhu vari kubatsirwa zvakanyanya ende basa riri kukura zvakanyanya. Saka kurova kudai ibasa kukura kwebasa ndo chokwadi DJ Sparks kukura kwebasa tiri busy nebasa zvakanyanya. Aiwa tiri kukutendai madzibaba nenguva yenyu nekuti pane zvinhu zvakawanda zvanga muchiita zvamatosiya kuti mungorespectiwo kuti DJ Sparks wasvika. Tinotenda nekutishanyira kwamaita DJ. Tinotenda zvikuru maita basa. Aiwa ndinotenda zvangu muri Zimbabwe. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu ITV. Kana pachinge paine vamwe vada kuzobata madzibaba Moze namba dzavo ndidzo namba dziri kubuda pascreen idzo munongovabata then monzwa kuti vanokwanisa kukubatsira isei because chinangwa chedu neshungu dzedu pana paZimu ITV ndezvekuti vanhu vabatsirwe vanokwanisa kusunungurwa vachisunungurwa uyezve zvinhu zvichifamba tese tichigara tichifara nekusekerera because sometimes kana munhu achinge nedambudziko rake zvinomunetsa kuti asekererewo. Saka tichida kuona vanhu vachisekerera kuti munhu azowane nguva yekuzotenga data achiuya panapa achiona ndokunge aine zvinhu zvake zvekubhalanza. Saka vanhu thank you nekusapota Zimu ITV nekuramba muchingoona mavideos edu tichamba chingoya nezvinhu zvakasiyana-siyana zvatichiuya nazvo panapa. Don't forget to follow us on all social media platforms. It's Zimu ITV. Thank you. Don't forget to subscribe. Thank you.